Panguva ino the UK Parliament awa yopedza masports yodiscasa nhau dzeincarceration awa yaBlessed Muhlanga anoonekwa kunzi this guy anoarestiwa nekuda kwekungoexecuta his duty as a journalist. Sandapinda mashoko ari kuda panapa tikuona kuti UK yopindira this unlawful arrest. Doti bo subscribe or like on the bell icon. Panguva ino pari kuonekwa kunzi the Mnangagwa regime panguva ino aiwa inongoita zvainoda pamusoro citizens or people who oppose or expose them. Panapa timina mutenzeri dzamudanyora chiti the UK Parliament today discussed the incarceration of Blessed Muhlanga. Lord Johnny Oates implored that dignitaries who will attend a summit in London in June, where Mnangagwa's wife is expected to be present, to question her about the regime she represents and its treatment of journalist Muhlanga, who has now been detained for 59 days for no reason other than reporting the truth, was arrested on 24 February this year. His trial has been postponed several times and he has been denied bail 3 times. Tomashikana kuda panapa nyoro panapa aiwa atona kuti UK panguva ino yoti aiwa tokubata the first lady wenyika yeZimbabwe kuti timbonyatsokunzwa kuti how are they doing their things, how are they handling their judiciary. Noda kuti panguva ino yasikuonekwa kunzi it is a captured judiciary. Panguva ino pari kuonekwa kunzi vanhu vari innocent they are suffering, they are staying behind the bars, but variwo vanhu vari kufighta for change vachimiririra kodzero dzevanhu. The UK Parliament is against mabatiro and treatment ekuita majournalists munyika yeZimbabwe vachiva vachiti aiwa we are going to meet the first lady timbomukoshera timbonzwa kwaari. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Apina comment section metodzi mafunguro enyu. Subscribe, like, turn on the bell icon.